Oh, ndinofara ini nemufaro waJehovha. Oh, ndinotamba mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, dhuma nechikomana chekwamukudzi, ndakuti chekwamukudzi, konzwani mukombe chekwamukombe anditi iye chapraiser. So chiterera kana wanga usati wasubscribe pathis channel hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, voice and notification bell rako kuti pega but no upload a video you will be notified. Anditi ndichida kuti ndaide support yese yamunopa pachannel penyu basa richienda mberi. Tichitotiwo maswera sei kumativi mana wamuri vazukuru vasekuru seindi. Anditi so vazukuruka mumastreets mandinoswera ndabva ndambozoshanya kwa JP anditi chapraiser. So ane mashoko ataura ndoda kuti munge muri munomunzwa achizvitaurira ega. Anditi akati adamboimba zvinhu zvisina musoro because ameno handisi kunatsoziva kuti reason iri yei. Maybe iri yekuti zvinhu zvisina musoro zvine zvinotrenda kupfuura zvinhu zvine musoro. Ameno, so regai azvitaurire ega naango saint the only Zimbabwean uncle. Ngataura nekumacomments kuti munofungei nezvataurwa naJP chapraiser. Anditi tichibva tatichi much love. Vogwizi. This time I'm ndikuimba zvina musoro. This time ndomboimba zvina musoro. Wanda urimba zvina musoro. Show fire. What is it? Samwanda ubudza iso mzonzi provoke mdara. Hapana chidzidzise munhu hapana chakudzidza ipapa. Ndikunyepera. Hapana nawani chaunombodzidza ipapa. Ndichongofara chete unongojamba uchigocha ukuya hapana nda problem newe. Saka kana munhu akufara usamporovoka. Saka song inonzi provoke.